wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru takatiza timika mune huturu wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru takatiza timika mune huturu wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makasimbera na mama. Tiberi makadio. Aiwa tiri nani ndingazoti muri yekupe. Muri yepatembo. Alright, womshandeko? Kwa Rusabe. Kupi kwa ansi Tsanza Guru. Matsika. Alright. Kuri kunayo. Ipani tunasiko kwa tirugana tiri kudawena. Alright. Ndaona kamchingopinda mukomana abharara dambudziko ringava chii? Dambudziko rine mukomana uyu akabva muna July. Achienda kuMozambique. Akadedzwa nemunun'una wangu kuti akunokaita basa kumachaina. Ndobva ndapa mwana mari vanotora ETD kuChinoi. Mwana achibva asimuka achibva aenda July. Mwana akasvika kanoshanda July, August, September, October ndopakatanga mwana kurwara. Achibva andifonera mama ndikunzwa musoro. Ndamuti aenda kuchipatara sinzi ikoko kuMozambique kune zvirwere zvemalaria pamwana kuirana napo. Mwana akaenda achibva andifonera after 2 days. Mama ndakunzwa zvakanaka ndikati alright mwana wangu. Achibva ati ndakudzokera kubasa. Saka anga ari kumba kwamainini wake paayo ari kubasa anga asingagari pamba pamainini wake munina wangu. Aigara kukambani yekumachaina. Saka uku aiuya ma-off days. Achibva aruswera zuva iroro akubva ati kuna mama ndipewo mari da kudzokera kubasa. Achibva musire wangu wabuda. Pawakazodzoka paasvika zvikanzi kose usina kuzodzokera kubasa. Zvikanga mama ini ndakunzwa mudumbu. Ndobva waswera naye mangwana chindopa wakandifonera kuti sisi mwana ari kuchaya kunoku ngati amutakure mende naye kuchipatara. Achibhotora mwana kuenda naye kuchipatara hapana chakachinja. Nini nekuona kumazuva ekuti wari kuramba uchiti mwana akarara. Chibva ndavati unzai mwana kuno kuZimbabwe. Ndione mwana wangu kunoku. Ndofunga wakatuma mwana wawo mubhana anonzi Tsitsi. Ndiye akauya nemwana iri Friday. Ndichazivi date. Mwana akangoya akadzungaira. Paakangopinda mumba mangu mwana akabva atanga kupenga. Kupenga chaiko kwekuti hiriri. Akandipwanyira musiwo. Ndakapwanyirwa ma-TV, ndakapwanyirwa ma-plates, magumbezi aibharura. Achicheka nebanga achibharura. Ndofunga ndabva ipapo ini ndakaona zvinhu zvisina kumira mushe. Ndobva ndatakura mwana ndaenda naye kuchipatara. Saturday. Ndasvika naye kuchipatara patanzienda iri department remadrugs. Ndobva ndatakura mwana pandaenda naye department remadrugs. Pasvika vabaiwa mainjection nachiremba. Achibva ati majekiseni aya tanyora mamwe munozotenga. Ndofunga isakadzokera nemwana Saturday, Sunday, Monday mwana akatanga kubuda mapundu anotyisa miri wese nerurimi nekumaziso zvisingaoneki. Ini ndakarunetseka kuti sei mwana wangu ariita kudai. Vandadzokera kuChinoi kuBanget Hospital vandanoona chiremba. Ndikati ndo zvaita mwana. Zvikana chiremba endai munotoresa mwana ngirikini anototestwe ropa totitangire ipapo titione kuti drug here nekuti kureactor kwaita zvinoreva kuti harisi drug asi handidi kushanda nemuromo. Ndoda kushanda nemapepa ake anenge abva nawo kwachiremba. Ndibva ndaenda nemwana achibva anotarisa mwana haana kumwa madrugs. Chiremba achibva anditi musasadzoke kunoku sinzi zvinhu zvakamira kudai so chimbofambai nemwana kunoku. Kana maona zvamafamba naye zvisina kuita mozodzoka kunoku. Ndofunga ini ndobva ndadzokera kumba. Sekuru Nyakatani ndinowaziva. Ndakambouya wachishandira pasiri panapa. Ndikatambirwa nevakomana ivava. Sekuru Rei wakanditambira. Ndine mwana wangu musikana airwara nejeko. Ndikaona sekuru ndikapinda matara sekuru ndakagutsikana nasekuru Nyakatani. Mwana wangu akandiita zvakanaka. Zvina hazvo kunyatsa kupera but zvaaita zvakasiyana nezvaaita pakutanga. Sekuru vakanditi munozodzoka. Asi inini semunhukadzi ndinorarama ndiri one handina murume. Zvakandiomera kuti ndiwane mari yekudzoka futi kuna sekuru. Ndofunga ndabva ndaenda kumba. Sekuru ndakavarangarira pakarwara mwana wangu. Ndati ndofanira kudzokera kuna sekuru Nyakatani.
nekuti sekuru vakandibatsira. Asi nhamba dzasekuru ndanga ndisina dzavari kushandisa izvozvi. Ndakafona panhamba idzodzo ndikaderwa nomumwe munhu. Akati handisi sekuru Nyakatani. Hadzisiridzo. Pandatanga kunetseka kuti ndo nhamba dzandaishandisa. Zvikanzi hadzisiridzo. Ini ndofunga ndoshanda basa rehouse girl paMurungu. Ndofunga ndoshandisa wifi. Ndateera ningirikini yasekuru Nyakatani. Ndibva ndanoabata. Ndibva ndatora nhamba dzavo. Ndibva ndabata sekuru. Ndibva ndataura nasekuru zvanasekuru huya ndikubatsire muzukuru. Ndibva ndauya panapa. Semaurira ndaita sanhasi. Ipapo ndakauya pano. Mwana wangu vanhu vese vanomuziva, kumana vese vari panapa kana patakauya nesuru. Vanhu vakataura kuti ndiye here mukomana uyu. Mwana wangu aisataura. Aisatotaura, aitaura chicheche chekuti ndoda tadha. Asingagoni kana kubata, aisagona, ainjenjemera maoko esaya. Ndofunga ndakauya pano ndikabatsirwa nasekuru. Ndakatenda, nanhasi ndiri kutenda mwana wangu achinja nekuti izvozvi ndotonzwisisana naye. Ndaisanzwisisana naye. Aiti kana ada kutomhanya, aibva amhanya. Akada kuita chaanoita, asi izvozvi ndinotobuda mumba ndichimusiya akarara ndichienda kubasa, ndosenda ndamubikira, ndinodzoka ari mumba, adya chikafu chake, atora mvura yake yekugeza. Achienda kunogeza, ndotosvika achinja hembe, mama ndageza. Akarara pamubhedha, asi ndinotenda sekuru, ndotenda nebasa rawakandiitira pamwana wangu. Aiwa, zvikupanzwa mama. Mama, zvakaoma sei muri mubereki? Ndimi amai, ndimi baba. Masumuka mati mwana wangu aende kunobatsirika kwachiremba. Chiremba usiko kuti dambudziko renyu richiregerai kudzoka panapa. Endai munofamba. Apa ndiko kwamuri kutarisira kuti muchanobatsirwa. Makazvitambira sei? Zvakaoma sei? Zvakandiomera. Zvikatondinetsa ndandisingarari. Ndaishaya hope. Ndaigara ndakarara ndichichema. Ndofunga ndaichema nguva dzese munin'ina wangu ndiyainditi sisi unopedzisira marwara. Zvakandibata. Kuti zvino ikoko kwatinoti ndo kwacho wakanditi mwana hatisi kundokwanisa ndoita sei. Ndofunga ndo pandakatsvaga mari. Ende mari ndakaita yekukwereta ndidi kunyepa. Ndakaita kutsvaga kune vamwe wangu ati vasikana ndibatsirei. Onai dambudziko randaita sei? Ndasangana naro. Ndinosangana nasekuru Nyakatani. Ndofunga ndakauya ndikaona sekuru. Sekuru vakandibatsira. Pamakaona sekuru vachizokupewo tsanangudzo vaiti dambudziko rakanga rabva papi mukomana panga roMozambique? Rakataura nasekuru, sekuru vakanditi dambudziko rakabva kuMozambique kwangu ine mwana. Paakasvikira ndokwakabva dambudziko. Ndomataurira andakaitwa nasekuru. Kuti dambudziko remwana pariri rakabva kumba maakasvikira. Hapana kukamera, hapana munzwa kuti mati munin'ina wangu. Murume wamunin'ina. Ndiye akabata nyama yemwana wangu. Paari izvozvo. Saka zvainzi aida kuwanei pazviri kukanganisa mwana? Sekuru kutaura kwavo kwakanditi bamunini wangu wane maini. Wane maini yekutanga ikabhuroka. Inini pandakamboendako, ini ndofunga 2 times. Ndichiti ndinoona nzvimbo panogara munin'ina wangu. Ndofunga ukama wakazwa wabatana ipapo kuti mwana uyu azoende ikoko. Ndakaenda kairi ikoko. Inini ndikadzoka ikoko, mwana wangu akati mama ndaenda Mozambique. Ndikamuti inini nzvimbo yandaenda handina kuifarira. Zvikanzi aiwa mama, uyu mwana ane chitambi class 2. Mama kuti ndirambe ndakagara. Muchingoramba muchindipa airtime muchita sei ndakura mama. Nekuti ane 22 years. Hazvichagoni chisiende ndokubasa. Vamwe vanhu vari kuUK, vamwe vanhu vari kuLondon, vana mai vari muno muZimbabwe. Mama uko hakutyisi nekuti kuna mama. Ndofunga mwana wangu akasimuka akaenda. Asvika ikoko ndokwakatangira dambudziko. Asi imimi muchitarisawo kugarisana kuri kuita hama yenyu nabamunini venyu, hapana here zvakashanduka zvekuti panguva yamakaenda ikoko makaona kuti mwana wamai vangu achinja, kana kuti nzira dzaakufamba nadzo hadziziridzo? Hapana here chamakaona kana chakamutswa mukati menyu? Inini ndakaenda ikoko. Kalife kawo ndakatokayemura. Ndisiri kuziva kuti life yawo vari kurarama zvisiri right. Anorarama life yake yakanaka. Akavakirwa imba yakanaka mumanika. Pamba pavo chaipo pandakasvika inini hapana chinhu chandakashaya. Nekuti kutosvika kwandakaita ndakatonge ndisina foni. Ndakatengerwa foni nababa munini wangu. Ndikatengerwa machira emaZambia ndikauya nawo kuZimbabwe. Ndikatengerwa bhutsu. Ndikatofarira kuti munin'ina wangu akagara zvakanaka. Ndo maonero andakaita pandakasvika kuMozambique.
asina suno wepara ndambudziko iri muchiri kutaudzana here nemunin'ina uyu kama wenyu wakamira sei nabamini futi? Nemunin'ina tiri kutaudzana ndofunga ndakatomubvunza last week ndikati kubva mwana akabva October nanhasi December mwana wangu ndofunga achipinda muno muZimbabwe abamini havana kubvira vambondifonera kusvika izvozvi kundibvunzawo kuti mai guru mwana zvaakauya achirwara asei havana kumbobvira vabata foni yavo. Ndakatovhunza munin'ina wangu last week ndikati ko hanziko nemurume wako anotadza kunditi mwana ari sei zvikanzi nekuti pakauya ndofunga ndasirira mwana paakauya achitanga kurwara nenjiri ane zvaaitaura akanditi mama muri kunditi madrugs inanamwa dragi asi baba munini wenyu wakandipa chikafu ndizvozvo chikafu ichi mama pandakachidya achina kundiitira zvakanaka inini mama kurwara kwandiri kuita ndakonzereswa nababa munini wenyu. Saka uyu mwanasikana akauya neuyu mwana uyu mubvana wamunin'ina wangu anga aripo akabva atanga kurekodha zvinhu zvaitaurwa nemunhu airwara uyu ndobva atumira Mozambique kuna baba wake. Saka munin'ina wangu pandakamubvunza nyaya munin'ina wangu akandipindura kuti murume wangu akufonera achibvunza nyaya yemwana nekuti mwana wenyu akapumha murume wangu uroi akatsamba. Ndofunga ndo mashoko akandipindura. Saka iko zvinezvi mwana ari kubatsirwa ko zvikazomuka zvaakudzokera ikoko vachazoti chii? Inini ndo shwiro yangu nekuti ndarwadziwa ndatambudzika ndiri munhu ndinorarama ndiri chirikadzi upenyu hwangu kana kuendesa kwandakaita mwana kuchikoro ndava ndakashinga mwana wangu akabva grade 1 kusvika form 4 haana hange kunyatsobuda zvakanaka asi ndakamupa mari 8 subjects akanyora ndikaita shungu yekuti mwana wangu anofanira kuti aite chimwe chinhu ndikamuti uda kudzokera kuchikoro here zvikanzi aiwa mama inini handigoni chikoro ndine mwana musikana anotedzana naye ari pauniversity paBindura ndiye anoziva chikoro zvikanzi sisi ndiwanogonawo kuchikoro inini mama ndagumira papi panapa mari yamuda kuti ndidzokere kuchikoro ndipei nditore class 2 ndofunga ndakaita izvozvo mwana wangu akanotora class 2 komune kugara hanzvadzi yangu kwaMutare ndoko akanotorera chitambi chake achizodzoka achiti mama ndapasa zvikandifadza ndikati mwana wangu neupenyu hwatiri kurarama uwanewo chekuita ndizvozvo ndofunga ndo mamiriro akaita upenyu hwangu. Asi munonzwa sei sekutsanangura kwamuri kuita muri shirikadzi masiyiwa nemwana muri kuchizvishandira futi nemaoko enyu kuti rega ndisumudze mwana wangu asi mumwe munhu osvika okanganisa nyama yemwana wenyu munonzwa sei? Ndosaka ndakauya kuno kuna sekuru kutouya kwandakaita panapa pana sekuru ndakatoya ndine tarisire kuti sekuru wagone kundibatsira zvinhu zviri pane mwana wangu zvidzokere kune munhu akazvibata. Ndo tarisiro yangu yandinayo kuna sekuru ndofunga kana musi wandakapinda muno Matare ndakachema ndakagara panapa sekuru wakanditi usacheme muzukuru nyaya yako iri mumaoko mangu. Ndofunga ndakabudisa musodzi ndakagara ndakatarisana nawo zvakandibata zvinhu zvakandirwadza kusvika izvozvo zvimwana uyu haana simba izvo andimukumuona anoramba akarara awa chairo kuti anaro haana izvozvi ndiri kubudisa mari dzakawanda kuti utengerowo zvinoita ana maapples mabhanana kuti pamwe simba rinodi rinogona kubuya zvinhu zviri kundibata nekuti ndiri munhu ndinorarama ndakadai ndiri munhu wani ndo mararamiro andinoita. Ndakabereka vana vangu 3 vakomana 2 musikana mumwe chete ndo mhuri yangu mamiriro yakaita. Ndanzwa muchiti mukomana akanga asisiri kutotaura uyezve paakatanga kutaura akanga akutaura semwana mucheche mandoda tadha chiche iko zvino nekubatsirwa kwaari kuitwa nasekuru Nyangatayani zvasei akutaura here maakunzwanana here? Mwana wangu akutaura handidi kunyepa andotaura zvandataura zvekuti ndotomusiya ndichienda kubasa andosara taakunzwisisana aisanzwisisa pandakauya panapa aimhanya kana kupinda muno muna sekuru ari Matare ndopinda ndakona sekuru asinganzwisisiki zvaaita zvese zvakamubata nguva iyoyo asi pandakabva pana sekuru wakandigadzirira mishonga yawakandipa wakati muzukuru mishonga iyi unoshinge kupa mwana unoshinge kupa mwana ende ndakatedzera zvinhu zvandakataurwa nasekuru Nyakatani ndaipa mwana wangu mishonga sematauriro avakaita ndanga ndisinganeti ndaimuka na 4 ndisandaenda kubasa ndopa mwana wangu mishonga yake yakataurwa nasekuru ndichidzoka ndaibhoilisa mishonga yangu ndopa mwana wangu zvandakataurwa nani nasekuru ende ndichitenda Mwari mwana uyu haana kumbobvira aramba mishonga aibvuma aitondiiti makuseni mama musaende kubasa musina kundipa mishonga ndo zvandamukira mwana wangu ndoda kutoti uite sei upore ndakatanga kunzwa mwana wangu akutaura izvozvo zvindinonzwisana naye andogona kutora mvura yake achina unozvigeza ndizvozvo achigeza miri wake achidzoka achitsvaga hembe dzake zvaanga asingaiti
zvekutogeza anga asingatodi kuzvinzwa maitoita hondo naye izvi ndozvanotogisa utotora hembe yaari kuda trouser yaari kuda ndotobva kubasa atori magumbezi mama ndageza ndamirira imimi kuya kwenyu zveshuwa ndakunzwisana nemwana wangu tizvozvo saka paakatanga kudzokedzanawo muchimudza kuti wona ndiwo akaita mabasa aya ndiwo akabvarura machira nemapanga nechii akatiwo chii akazvitambirose akanditi musesatasandi TV yangu yakamaondwa kumadziro akandibvunza zvikanzi mama ndikati yeye zvikanzi TV yangu yakamaondwa apa yakaenda kupi ndopandakatanga kuona kuti memori yemwana wangu yenda sei yadzoka ndikati TV taku hapana TV ndiwo akapwanya achibva ndimbondira zvikanzi mama ndokumbira uregerero mama ndairwara mundiregerere ndakapwanya futi maplesi ndikati uya kuno kundokuratidza pandakanoarasira ndipo pandakanoaisa pachimuti akanditi mama tagara mumba very sorry mama ndokumbira uregero dai mwari wandikomborera ndaenda kubasa ndadzorera zvinhu zvenyu zvandakaita sei zvandakapwanya saka izvozvi ndinokwanisa kumbotaura naye anofanira kukwanisa tako zviri sei musha waakunzwa sei udoenda kubasa alright alright waishanda kupi alright saka wakutonzwa kuti wasimba chete unoda zveudriver waidriver mota dzakaita sei unototiba serious serious ndinoshamisika undudza kuti mati ndinogona kukutsvagira ayo ndokubatsira tako vakakuita zvaka zvavari kuda kuti uite unodrive kuteerera zvinotaura sei kutanga inovanona pamakaenda mai yako chigwara kutanga aona utanga totoona nasi tako saka iko zvinezvi simba ndanzwa kuti wakanga usina simba waakunzwa sei kubva azvo watangobatsirwa nasimba manje kana usiri kugona kufamba unosogona here kudrive ten magiya uchitosplita kawai aiwa tichatsvaga basa tako saka kuna mama uri kuda kuti chii ndanzwa kuti wakapwanya maplates awo unovadzorera pei yako yesoda kutengera mama zvinhu zvavo nezvako futi aiwa tinotenda tako rega titaure nasekuru sekuru ndikuona mukomana akutoti aiwa ndauda unorowa hangu matraki angu mukomana ndikuona atigwinyeyo asi apa zvasarira padiki chakudiva kuti akwanisa kuwana simba mai nekungomukatisa padiki pasara zvokuti nhasi dai zvanichikwanisika mamutsvagira reza akwanise kugerewa akagadziswa ite zvakanaka painetsa ndopaanga ari pekuti angasakwanise kutaura apa akukwanisa kutaura saka azvinhu zvinoimurika plus zvinondipawo simba kutenda kuti mudzimu yandinayo sekuru andinawo sekuru nyangati anawo havasi kundinyadzisa vanhu vari kuenda vachidzoka vachitenda kutaura kuti zvinhu zviri kuita sei zviri kufamba zvakanaka chakaipa ndechekuti vagadzirwa vanhu kutadza kuoneka une ari kupona kana muchidaiwo muchikwanisa kudzoka zvinondipawo manyewa kuti sekuru vari kushanda zvakanaka manzwa sekuru hanzi nemukomana kugara handisi kuda toda ushanda aiwa atonogera tonogera ndokugadzisa kwacho kuti zvikwanise kugera ndokunobva basa racho wagerwa nasekuru akaachirisa tsitsi mukomana akachita kutakura ndii achita kutakura kufamba kutaura asingakwanisa saka kumira akukwanisika ndozvandikutaura kuti kana bhaketi rekunogeza anotobasa sinogeza saka akachita asingakwanisi
zvinofadza zvinokudza. Sekuru tikuona ndi mamwe mabasa amuri kuita ari kuitwa nasekuru Nyangatayani. Mamwe mabasa zvichida kune vamwe vari kunzi vane matambudziko avari kusangana nawo, mungada kuvapa mabasa, mungada kutsanangura here mamwe mabasa amunenge muchibata? Mabasa ari mumatare kandi mamubvunze zvavo tongoti emumatare zvichida pamwe maproblems andokwanisa kubatsira. Exactly. Ndinobatsira akati wandei kunyanyisa. Ivo vanovhiringidzika nenjere ndo mamwe acho iwaya cancer, chirwere chepabonde ichi zvakaita sana siki tinorapa. Siki totorapa zvichienda nemhando dzadzo, pane maruva, pane drop, tinorapa zvisiri zvizvi. Vekudonha pfari tinorapa. Vane heps tinoirapa zvakare. Heps tinorapa. Heps ndiyo inokrosa chibande iye tinorapa. Cancer tichirapa. Vane minyama tinogeza rujambwa, nyama ichipera, vanochema mabasa tinogadzira mabasa tikwanisa kuvhurika achiwanika. Vanosauya kuchema mabasa tinomugadzirira basa rake richavhurika, topedza kumurapa tomuvhurira basa rake roenda mberi. Vanoita zveroto, wanzi loto, chizvi togadzira zvese mabisa, togadzira zvichifamba mune zvakanaka. Misha kana ichiramba tinogeza kujamba minyama, kana pana ana mbuya ari kuteera mashure ari kutarisa kuti usawane mukadzi, kana pana ana mbuya ari kuteera zvakare kuti usakwanisa kuwana musha, usawane murume, tinodzinga mhepo dzakadaro idzi. Ngozi tinorayira ngozi ichikwanisa kudzokera zvakare kuvaridzi. Tinobatana ndima dzakati wandei. Ndizvo zvose ko vanenge vachida kuuya kumatare vanofamba sei? Kana vachibva neHarare tinobata second ndo street yedu inouya muna Mazoe muno, tichiwanika pano paGlendale ndo patiri. Vasvika paGlendale vanoenda pasignpost yeMinistry of Education. Kana vachiuya havanetseki, vanongondibata parunhare rwakunditsvagana naro. Nhamba dzandoshandisa 0788 571 227 0788 571 227. Tiri Glendale kuno Mazoe. Vazhinji ndikuona vozota dambudziko kurasika kuti vanonga kuti hata kuno mara kuGlendale tiri kuno Mazoe kuti bhindurai chiweshe tiri pasenda vana Mazoe bhindura chiweshe tiri pano pasenda paGlendale. Vasvika vanoenda pasignpost yeMinistry of Education, panenge pane vazukuru vakamirira kugamuchira vaenzi vedu vanouya panapa. Tinovagamuchira nerufaro, vasachengeta urwere mudzimba umu, ngavauye zviedzewe tibate zambuko. Zvinokundika kana zvine chivanhu chete mukati tinokwanisa kuyambuka zambuko veitika. Musachengete urwere, vazhinji ndoti uyai makasununguka neurwere hwakasiyana. Ndingai ndine mumwe ndisina kudoma nezita, asi mukauya ukacherechedzwa nasekuru mudzimu, vakaona kuti vanokwanisa vanototaura kuti muntu urikwanisa. Zvavasingagoni kufunga vanototaura kuti hapana ndinokundika. Aiwa, ndinotenda sekuru, ndichivimba futi kuti muchatisanganisa nemukomana anyatsosimba akudzokera kunotipa marori ari kutaura. Akaenda kudrive. Aiwa, tinotenda sekuru. Aiwa, tatenda.
mukahuru muri puru sakatiza timika mune huturu pakatete hapo wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru sakatiza timika mune huturu pakatete wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru sakatiza timika mune huturu